Amos Chibaya, a prominent activist, loyal to Nelson Chamisa as you plan. Akati the best way to undo ZANU-PF aiwa kuprotesta sezvikuita vanhu vekukenya against their president William Ruto. Muri yeZimbabwe, Amos Chibaya azobuda pachena pane ma-allegations airamba nyangwe nana Job Scala vachiti ava tisida kupinda mumaprotest anyasikuva aine plan. Sambinda mashoko ataura naAmos Chibaya kuti bva subscribe like tina on the bell icon. Tipinda pahendo pake Amos Chibaya anyora achiti, fellow citizens, I submit that we find a smarter way to undo ZANU-PF than to demonstrate. Yes, it might work like what Kenyans did yesterday, but we don't want to lose lives anymore. We value lives. We better intensify our peaceful campaigns, uphold accountability, transparency, and unity. Loba Aisa picture read the 44th SADC demo. Loba Aisa UK enough is enough. We deserve better. Ndo mashoko antoko pana Amos Chibaya achiti the best way kubvisa ZANU-PF aiwa kutoprotesta vakomana varwadziwa aiwa nekurambidzwa kwavaitiwa kana kurambidzwa kwaitiwa vana Jameson Timber kupiwa bheo nekuda kwemajudges and the ZANU-PF. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko Amos Chibaya anyasikuuya akanyasikuvaudza chokwadi. Pinai comment section medu musaona subscribe kulike chinotina on the bell icon.